Alhamdulillah ndinosimba kanjani. Tinotenda tiri kufara kuti makadzoka muno muZimbabwe. Matara ari kufamba atakanzwa patakamboya paya mafambira makaita ku South Africa. Aiwa tinotenda kuti hanzi makadzifambira. Iya takadzifambira. South Africa takadzifambira. Anditika. Yes, Polokwane, Durban. Takafamba South Africa aiwa inodakidza. Anditika. Aiwa tinotenda saka tinoti izvi makadzidzokera. Ya takazidzokera. Asi kuti ndichiri ngona kamuchingori pa wheelchair. Zvakamira seku. Aiwa chachituri. Chachigaro pa wheelchair. Kwakugarira chigaro. Kugonya ndoko chiri kushupa. Saka takaona kuti titsvage chituri gumbo riri haridi manje kugonya sezvatinoita paIslam. Saka alhamdulillah kungogara zvedu chachituri chakapfawa. Anditi. Aiwa tinotenda sekuru. Nasi muzukuru ari muno muvida rakamira sesekuru. Ndo muzukuru ane ndau dzevabereki. Semwana ari kutsvaga futi kuti azive dzinza. Saka ndo zvihombehombe zvaanazvo. Asi nini ngataure ndichijomba because inini handisiri muridzi. Iye muridzi ndiye achapupura ndodanhe rangu sekuru. Ndatambura neichi neichi. Pamberi sekuru kuti ndiwane rubatsiro. Kana akabatsirika kana asati abatsirika iye anofanira zvipupura ega kuti aiwa sekuru muri kundipedzera nguva. Alhamdulillah. Azvirambidzwe kuti nganga haisi kumugonera. Azvirambidzwe zvinotenderwa because vochinja. Pamwe maadresi nenhamba kuti endai uku. Achitouya panapa kana ndamutadzire ndakandibvunza ndotomupa adresi kuti pane imwe nyanga iri yapo. Imwe inonzi ningi ndotomubatsira kana nelifti. Ndizvozvo. Yokuti amhanye ipapo unobatsirika papi? Ipapo chikuru kubatsirwa. Chikuru kubatsirwa kuti munhu upenyu ararame. Kwete kuti ndiite okupanira munhu kumisa muhapo kuti auende kwanganga imwe aiwa. Munhu anofanira kusunungurwa. Ndizvo. Handitika. Aiwa tinotenda sekuru. Makadi mukoma. Ndiri nosimba ngoma Sly makadi zvi. Aiwa tinotenda. Zita ndiani? Zita ndiro Ephraim. Ephraim. Ngoma Ephraim. Matare haavinge vanhu kavanhu ndimunotoainga. Handitika. Imimi chakakuunzaiwo kuno kuchimukoma. Chakadunza kuno kuti chekuti ndakagara ndine matambudziko angu andinawo. Dambudziko rekutanga ndechekuti ina handisi baba vangu. Mani makore mangani? 44. Saka ndakambotenderera mumaprofita kupi zvandinetsa. Right. Ndokuzoona pasocial media sekuru vachibatsira chii? Vachibatsira vamwe. Ndikati ndinganimbovazama. Saka asi mukuvazama ikoko ndakatoona kuti ndobus stop yekupedzisira. Handifunge kuti zvoramba ndikutaura kwavakaita nemaitira vaita ndichiona vamwe ka. Ini ndakabva ndaziva kuti pano ndochi ndopa bus stop nekuti ndafamba ndaneta. Saka ndauya pano kuti sekuru vadini vandizurire nzira kuti ndingapa ndingaziva dzinza rangu kuti nderiri. Zvichiburikidza nekuti mukufamba kwandaita ndaisangana pandainzi vakati ndo baba vako. Asi ndatombofambidzana nemhuri yacho iyoyo. Ndokuzoti noregai ndichienda kuma-DNA kuitira kuti vamwewo vanenge vari mufamily vasiri kugutsikana vavewo nekugutsikana. Saka takaenda nemumwe tiri vaviri kunoita ma-DNA aya. Akabuda achiti ima hamuna chii? Ukama. Ndopandadzoka pazero. Zvichira kuti ndopandikati zvino kana izvi zvechirungu zvaramba izvi chirege ndiende kuchivanhu zvibude zvega. Nekusekuru ndokutaura kwakaita kuti aiwa inini handikuite zvekuprofita zvekuti hiri ndinotaura nemhepo dzacho zvobuda chii zvega. Saka ndo zvatakuda manje kuti sekuru vandibatsire zvigone kuzozvibudira zvega. Kana kuchinzi ikoko kwakabva ndikoko ndongodzokera futi ikoko chinovapa chii? Ndichinovapa information kuti aiwa ndizvo zvabuda izvi. Kana kusiriko kune kumwe ndoningirika.
pamwe iko pamakaenda dai makaenda muri vatatu pamwe yeye waimumu uyo ari kuti ndiwe ipapo pamwe asiri waipapo imi ndima ipapo icho kwadi nyaya iyo yakatobuda izvezvi itori nyaya yakatotaura makatosimudza dzimwe iko icho kwadi saka icho kwadi handiti icho kwadi asi amai vapenyu mai vakashaika saka makakura sei imimi titaudza kuti panozosvika pakuti munhu handisi kuziva baba wangu ngoma Sly semunhu akazvarwa hondo inopera maitikira zvakaita ini semwana handakuziva zvakaitika sei vachitsanangura ivo kwete ivo vanozotsanangura vaitotyisa kuti ndivataurira nekuti vakashaka ndine 21 years saka chakazoitika ndechekuti pane vamwe vavaifambidzana navo munguva dzehondo nekuti zvakaitika kumaundaronis kunonzi kuchesa saka vaya vakanga vapanhoo vorwarira kufa ndavatiwo tete but munongozongoita natete asi vasiri vedzinza rani vakanditi ngaachuya kuno mukomana nekuti mai vake vashaikaka ndichitaura ndai vatyawo futi ndobva ndamhanyira kuyako ndovakati ndichisvika pado vakati ha mukomana yakafanana nani nababa vake asi kuti vachanyatsoziva kuti baba vacho vaibva kwakati havachadini futi havachaziva zita rechokwadi vachanyatsoziva ndobva vangonditsanangura vakati ndikufungidzira nzvimbo ngani mbiri kwakati nekwakati chimbozama ikoko mukuzama muya ndomandakazobarira femili iyi mufemili meazvichoka asana musangana femili yakadaro ndakabatwa zvokuti semunhu akakura achibatwa unhapwa ndakabatwa zvokuti nanhasi ndikatoruza femili iyo futika ndotobatikana futi kuti ndichaiona rimwe yakanaka sei nekuti vese vakasvikonditambira saka mukutambirwa imomo ndimoza kuti vanoti zvinoizvi hauzoziva manje kuti ari kunyatsogutsikana ndiani vamwe vanoti hatingazofanidzi munhu nemhuno ngatinyatsoitiwo zvemadna kwauya chirungu mazuva ano saka pandakada kuzama kuti ndite madna ndaite nekukasika kuti ndino ndinyatsoziva kuti ndapinda mufemili mangu saka kukasika ikoko ndokwakandiparira kuti ndiende nemunhu chii shuwa ndobva abudawo zvinhu zvaane svondo mbiri zvaitika izvo hazvisi zvokudharadhara zvine masvondo maviri saka ndobva ndabatikana kuti kozvino ndichava chiko panyika ndochinja futi mutupo enda kutsvaka mumwe futi saka izvozvo zvinhu zviri kuti zvindinetsa zvakavhara neupenyu chaihwo kubata kuti nditiwo ndobatawo chino hapana ndingori munhu ndofunga ndagara kuSouth Africa kuma 18 years now handina chino chandingamunongedzerei kuti ndakatengawo property dzangu idzi zvinorema ndanhasiro mhuri ndiye mwana wani asi futi mwana yari kuti asi ari kutambura asana baba saka ndachida kuti izvozvo ndikawanirwa kudzinza ndobatsirwawo sekuro ndibatsirawo mhepo dzinenge dziripo ndo vanenge vakuonawo kuti zvimwe handizvioni chandongoona kutambura kwangu vakandibatsira ipapo ndinobva ndingati ndikagutsikana nazvo handiti ndikudzosera kumushure zvishoma matimi makakura muchitambura muchibatwa unhapwa ndo kumusha kwamai maigara papi kumusha kwamai vamai kumusha kwamai ndakangokugara briefly ndichiri mudiki ndokubva ndachizobviswa nekuti mai vavo mai vamai vangu vakazvarawo futi vana different chii saka ndo vakainfluenza futi chii mai saka ndobva vati zviti endesa mwana wekupi kumusha kwawe ivo saka kumapurazi kakwewo ndonongochifudza mombe mbudzi zvine zvida kuitwa ndimune futi chikoro hamunyatsopinda zvakadi zvakanaka saka zvese zvo ndakasangana nazvo kutambura kunonzi kutambura kwese kadini akasangana nako saka ndingati handingakupedze kukutsanangura kwacho asi munongoziva kutambura kwemunhu asina mubereki aripo kuchikoro kunonzi uya nemutupo iwo hauzivi wotaura wamai wakutosekwa nechi nevamwe vana so zvakandiafecta a lot but mugoona kuti ndaiti ndikaenda pachikoro chimwe ndonzi tatofunga kuti timuite prefect ndolida sei vamwe ini ndichidzikisiwa chii unobva kumbako wakatupatupa ukada kutaura nyaya nemusoro usakinyaverekwe handika saka hauchagoni unomira mberi kwamwe mwana wechikoro wakungobvundabvunda wakunyaranyara wakuita sei handima zvona saka zvakandiafecta a lot saka iyi nyaya yekutsvaga baba ndakamhanya nayo kare asi ndakabondera pandakazoona sekura ndopandakati paka kunyepa
Kuti ndeze ndakaona dzichitwa nematauro avakaita ndakati aiwa apa nyaya inoita sei inonobuda handiti ivo amai vachiri vapenyu havana here kumboda kutaura nezvenyaya yekuti baba venyu ndevekupi? Regai nditi ndakavabvunza asi handakavabvunza direct nekuti ndaitotya ndakatumira sekuru vavo ivo mai ndovakati shamwari mhindo yandapiwa ndanzi zvaiva zvemuhondo zvekudii ndanzi ndozvanangoudzwa saka ndatoona ivo vatotsamwawo nini havachadi kuti ndaona vafuta-futa ngati saka havachatoindika havachatangika apa ndiri mudika chivindi chekuti ndinobvunza hapana dai ari yezvinezvi ndaivabvunza but ipapo nekokarwa neudiki uchitya saka tovabvunze saka takange takangoita zvekungofutirana zvezvekuti asi vataura navo ndakudididi ivo vachingoyonerwe seri da kunyengeranyengera asi vachinyatsona kuti uyu munhu ane nyaya yada kudii yada kubvunza saka vakaitawo vana vangani futi vamwe tu vanga vanga vasina kuudza chii baba vavo ndikazotora that responsibility yekuti ndifambise vana vazichi kumamisha avo izvozvo handingati hangu ndototi pamwe ndimwari aitungamirira but nhasi atleast vanenge vari kuziva chii dzinza ravo ini ndindasara vacho ndisiri kuziva asi pavo asi vakafa vari chii vari munhu mudiki vanga vari ma39 years zvichireva kuti ndakazosvika pandakati akusheka kwavo akoka chinhu chachakatodii chachakanaka nekuti dai vasina kusheka ava vanhu vanga vasingazivi chii musha kwavo ende vakaziva angaina baba vakewo vane zvinhu akaenda akanoiswa kuchikoro zvokuti dai zvisina kuitika izvo pamwe dai atoriwo rumbi but zvakabatsira ndobva aenda vachiri mudiki ndobva anodzidza ndobva aita sei ndobva aita twake umwe uyu akaafektika uyu hazvichagadzirisiki asi zviri nani nekuti kwake akudi akuziva achadyirwa pfuma nani neni inini manje ndobva ane nyaya kuti kweiwewe unombonzi ani wekwani mutupo unotaura upi handimazvona saka ichallenge ndokufesana nayo wasvika pano wataura mutupo uno wasvika pano wadai saka unogona kunyepa asi zvozokudzokera mangwana ndosangana nemifimukoma Sly muri ndiye mukomana iti ndoyera murehwa uyu kunhasi pano pabva vari kuudza vanhu kuti ndiri mwoyo indau handimazvona saka unofesana nechallenge kunyepa kwacho unosvika panogumirwa handimazvona so ndo machallenges andosangana nawo pfuma handizivi takangotopa mwari vakandisika ndiri murombo saka ndichitoda kutotarisirwa kuti ndione kuti shuwa iwe ukasika uri murombo kana kuti aiwa pane zvekukuvhinga kuti uite sei usabate handimazvona ndakutongofungira kuruiwa ndakutongofungira kuti pamwe mhepo dzepangu ndodzikunditadza kudii futi kuwana saka ndikutarisira kuti pamwe sekuru vakandibatsiri panhau iwe imimi kwamakakurireko toziva kuti kazhinji nyaya idzi hadzinyanyo vharwa stereki uye kana dzichitaurwa dzinotaurwa chii ndowanenge kana kazhinji munogona kuudzwa nevamwe kana muchitofudza munhu kuti aiwa uri wakatapfuma niwe ubva towati chii ubva ti hapana asi munhu anenge atova nekuti mukomana wanenge weifudza naye mombe wezera rako anenge azvinzwa zvichitaurwa nevabereki vake chi kubva manheru vakaita se vakatandara hamuna kusanganira nenyaya idzi dzekuti pane kuviri kana kutatu kwamakanzi uku ndokwenyu musingakutaura zvenyinyi mazita mukomasira nyaya idai yangu inini ndoiritori difficult handimuwana ndataura ivanini vangu vaira ndo yaitaurika sezvamutaura izvozvo kuti uyu baba vake ndinhingi tovaziva chero aniwo maraini aita se aizviziva yangu iyi ndo iri kunzi haina ari kunyatsodi ari kuziva nekuti kana ndichisanangurwa natete vana chitete vaya vari kuti tiri mukipi mai vakwewe ndo vanga kaita munhu akati nake vanga vatsvukirira saka baba vako vaiti iwe newe endai munopa masadza ndira uyu ngaasara pakusara ikoko ndopa kuita sei pakaita chi pamuyo saka haisi nyaya yakazikanwa zvemaraini yanguva nyaya yemukipi imomo zvokuti vamwe vakatoizivaka vakangoziva munhu aane pai asi ndobva ndazoti rimwe gore ndaenda kunotanga grade 1 tanzi uyai nemutupo mbuya muchembere vanozvara mai vamai
ndabva kuchikora ndati mbuya mutupu wangu zvikanzi iwe unoera tembo iwe urisamaita ndikati wamai vai vakashamisika kuti mwana akanokuti wamai kazviziva sei kari kadi grade 1 ndikati aiwa ndiwamai ndouziva mbuya vakati chinda unochinja kuhembe uye pano inda kutochemawo ndopavakazonditsanangura pandandiri grade chi 1 vakati aiwa iwewe baba vako iwe mai vako vakauya pano vaine pamwiri nekuti yaiva nguva yehondozvishuwa ndaitovavanza vari muzihembe ravaipfeka kasemunhu akura vanga vasingachanyanya kufamba-famba ndichivavanza vari pai muzihembe kuti kana makomredi akauya handitese asaonekwe but paukazvarwa baba vako vakauya nemakomredi mamwe maviri ndobva vaita vangani 3 vachitondinongedza kuti baba vako akagara apo padanga apo paine danga apo makomredi maviri akapinda mumusha akasvikokuona akati mwana afanana baba zvikanisa munodzoka rini hapana kubvunza mamwe mazita nekuti zvanga zvingatauri aiwaka mbuya musanetsike zvinhu zvatatoona pamba tatodi zvinopedza tinodzoka kwakaenda mbondo kwakaenda chii kwakaenda tsuro nanhasi handiti ya zvaive zvemuhondo zvishu sekuru achapora ichagwira izvo zvemuhondo komana tembo nyati mukanya mhofu madhu vada kuziva kune vedzidza ravo nekuti vakasiyiwa panguva yakaoma aiwa ndau yake yakanaka zvemuhondo ndofunga kuti pakanzi munhu akatakura musoro wembudzi musaga akati tine nyama akafamba na 2 kilometers mbudzi kana nenyanga inoboora saga yanditi ikaboora saga vanobvaziva kuti nyama yekutengeswa apa ndeyembudzi noti saga rabooriwa nenyanga saka payadaiso yaboora saga yakudanga kumba kwayo eti saka tichatora dare iroro tiritsvage tikamunongedzera nezita makomredi anonetsa yamwe nguva yacho iyoyo yanga yari mashefi but kana yari makomredi yenguva yacho iyoyo chatoziva chekuti kana ari mashefi vachatora mwana wavo wodzokera mudzinza rake noti dzinza remakomredi saka zvida moso alhamdulillah rabbil alamin tichakumbira mwari ozodzoka futi pano ane vekwake achipupura tovekwangu ndakawana eti ndosaka isusu takataura kuti ivindi achapona vakakurira kuno vabereki vakakurira vakabva kuHaumai vakaenda Bulawayo asi achapona vaingozoti baba ashaya asi pamushanga asingapazivi so achapona vakaenda kuMalawi akaenda kunoona muningira wakuDurban alhamdulillah zvinhu zvakangobuda musaga futi saka mhuri yedu tinayo naiye futi mhuri yake anayo nekuti ane ropa rinoteera neropa redzinza saka imbudzi yabuda musaga tichaiona kuti ichananga yakananga kupi aya tinoti mati mukoma mati kipi yamaigara uye kwaika nzvimbo ipi chaiche zvichida pamwe baba venyu vari kuona kapa YouTube watoti mwana wangu kana mungobva fana kunzi iwe mwana yakafana ningika uye ndiwe dzinzere kwedu no ndandiri muchesa zita rekipi ndo randisinganyazoziva kuti rainzi kudii alright asi munoburika panonzi panyakasikana ndo area yacho saka isi taizodzika edu kusasuka kungofamba netsauka panyakasikana ndo mashops ndokwakune kipi yacho asi uyu mukomredi nzvimbo yese iyo yakaoperata anoita sei anoiziva aiwa tinotenda tinozvisiya mumaoko asekuru tozonzwa kuti ramangwana racho rinenge rakamira sei handitika aiwa tinotenda sekuru tamirira kuti dzinza rake rizoya panapa aiwa vapupure kuti mwana tatora mwana wedu paSly Media tatakura dzinza redu paSly Media ndi mwana wababa wedu akasiyiwa bhozi asiyega akasiyiwa iye musango kune vanhu akazoberekerwa mumusha dzinza rino rakura but alhamdulillah kana dzinza rake richisina urombo rine makomredi kwei aitire urombo aitire murombo mwana wemukomredi aite murombo aiwa tichaita kuti zvibatike zvemukomredi zvitore dzinza rake
Anditika. Tinotenda sekuru isiso ku Sly Media tinoti building bridges. Building bridges. Yeah. Now is you own the bridge. Yeah. I'm sort of a bridge abuka. Anditika. Aiwa tinotenda sekuru. Ichabwiri. Sly Media TV, building bridges.